Amdiwa ma video ni ma songs. Iyo inde amdiwa kazo pia. Shinoanika. Bandi producer, ni wanyora mangu ma song. Wanyora. Wanyora apio. Yes. Alright, saka say akapera yo rimpen. Ndinongoita tizviti. Saka ndikangoida mupidza mugame marangu nangopinda kuti. Iyo ndinoita tadzoka mugame. Yeah. Ah, kune zvakadaro. Akanzi natigonzi tikobada. Ndokubastana natigonzi tikobada. Ukati ukasimuka kanonzani kanga. Takura baby, bakamuti kopo. Ndoba mudiwa dodzoka sovhudzi mbaranzi gubum. Raka gubu robanzi gubum. Ranzi gubum mbakwaya nanzi tigons. Tigons and style, but they're the pangundoda present, dress and the future.